mushome ukuru hwekudzimba dzenyu kumba. Ndiri kubvunza nhasi, ndoda kupedza nyaya yenyu once and for all. Akati ngativigei munhu muguva nembatya dzake. Maishandisa mutemo upi mudunhu medu? Ndo zvandaitaura nemi paya. Kana munhu akaisa poison mukapu akanwa, aziroti next person anwa inenge yaweekenda poison iya. Munhu anogona kunwa akasafa. Ichokwadi icho. Pamuri. Anditi ndanzwa uchitaura kuti pane mushonga, munhu akanwa mushonga. Munhu akazvisungirira, munhu akanwa mushonga. Tese tozviziva kuti munhu iye kana aita bata dzake munhu yakasvikira anopinda mumusha akasvikira kumakuva akavigwa ikoko nokuda kuti vanwa mushonga apinde mumusha. Hapana ari kutsanangura postmortem mairamba kuti munhu aende kupostmortem. Mukadai muri kuti munhu uyu chakaitwa tizomuviga akazodai chakadai munhu akanzi azomwa poison azodii kapu yazodii. Vakonzera kuti vanyoronzi TB handisi takakumbira chiremba here kuti atisainire. Saka chiremba anonyora zvaanofunga iye because havana kuitwa postmortem. Kana makaita saka mutonge aona kuti ko munhu ari kugara sei mudara haangafembere kuti makaita se musatoita kunge muda kutodidika ire. Munomu vari Kaita firo yakadai so anoigwa zvakadai. ifiro ipi? Yokunwa mushonga. Ndiani akamuona achimwa Mudzimai wacho ndiyakadai. Mushonga kumwa mushonga vakanwa zvinhu kuti vakambokomita. Imi amai ndokuendesai kumapurisa imi ndokutaurirai nenhingi nepoison. Munhu haana kuitwa postmortem mama. Inzwai mukoma mungave makachenjerera ikoko muno mudare ndati ndimuri kutaura. Postmortem hatinei nayo isusu, hatinei nayo isu museya mwanditi. Mubvunzo wedu uri kuti munhu akanzi akavigwa nembatya dzake, handiti ndo ichocho chipini kwatiri. Hakuna tsika yekuti munhu anovigwa nembatya dzake iye ane vana vake nehama dzake dziripo. Toda kuziva kuti chakakonzera chii. Sekuru vachona ndevapa? Sekuru tibatsirei. Takanzwa kunzi munhu akavigwa nembatya dzake. Siyai murume muri kumumisire chiimo. Musiyei asvike tipedze dare manje akagara ipapo ari kupanichirwei. Isusu kumatare edu kana kuti kuchivanhu chedu tikangonzwa kunzi munhu akavigwa nembatya dzake iye ane vana vanofanira kutopiwa mbatya dzake iye mufi kana hama dzake. Ndopatakadedzera kuti no icho chipini ngatiuye tiudzwe kuti zvakafamba sei, chii chakaitisa kuti munhu agozonzi ngaavigwe nembatya dzake. Inini sasekuru ndoitwa Dick Mudimu, ndosta rangu Dick Mudimu. Ndiri sekuru watinose. Baba wake vanoberekwa navatete vangu. Saka pakaitika rufu urwu zvaitika zvese izvi hama dzakagara pasi. Ini ndakazojoinana nehama idzi dzemufi uyu mochari. Padare ravo rakagara nezvakaitwa anovigwa rini, anovigwa kupi, ndandisipo. Ndakazojoinana navo tikatora mutumbi tikaenda tikazouya kuzoviga. Pakarongedzwa mbatya ndandisipo. Ini ndandiripo sasekuru ndikuenda kumuzukuru wangu asi ndandisina sei pakati pedare iroro. Vakanga musina eword munyaya iyoyo vaingoperekedzera kuti mwana wehanzvadzi yangu ashaika. Sasekuru ndakwe dai muri mudzimai mungadai muri amai futi. Hamuna chamaitaura. Aitungamira kuti tizosvika pakudedzai kuti sekuru uyu wamai munayo uyu ndiye akati sekuru kwete ngatitaurei mhuri yekwaMudimu. Pamusoro edare. Taurai. Ndoda kuti munditaurire nhasi
chakaita vane problem. Hatidi kuti mugare mudare makaita zvamakaita. Saka mutonge aona kuti ko munhu ari kugara sei mudare haangafembere kuti makaita sei, musatoita kunge muda kutodidika imi. Munomu varume hukuru hwekudzimba dzenyu kumba. Ndiri kubvunza nhasi, ndoda kupedza nyaya yenyu once and for all. Akati ngativigei munhu muguva nembatya dzake, maishandisa mutemo upi mudunhu medu? Ndo zvandaitaura nemi paya. Ndo nyaya ndiri kuda muno. Who assigned that? Kuti ngativigei munhu nembatya dzake. Iye munhu akabereka vana vake, ane hama dzake. Kana iwe usingatori hama dzemunhu mbatya dzemupi, aiwa kaungapa that assignment yekuti munhu ngavigwe nembatya dzake ipo paine hama dziripo. Nyangwe vakasara vanasikana vari voga voga vanotora mbatya vopa vana vavo vazukuru vemunhu apa. Ndo chivanhu chacho icho. Kwete chivanhu chokutora mbatya dzemupi kuita kunge munhu apondwa kana kuti munhu azvisungirira kana kuti munhu aita sei. Motora mbatya monoviga muguva. Ndo zvatiri kubvunzira sekuru mavawinzire chii pano kana vachitaura matauriro avari kuita panapa. Janet. Pamusoro imama. Inini ndoda kutaura chokwadi. Inini pavakaronga bhudhi vanhu vari kunyatsozova chokwadi ndovaizvironga. So kana bhudhi venyu varivo vaironga dare iroro tiri kuvaripisa kuumambo. Tinoda mbudzi, hwai nemombe yekuchenura kuita kwakadaro. Chirudzi ichocho. Hapana ari kutsanangura. Post-mortem mairamba kuti munhu aende kupost-mortem. Mukadai muri kuti munhu uyu chakaitwa tizomuviga akazodai. Chakadai munhu akanzi azomwa poison azodii, kapu yazodii, munhu akaimwira mvura. Mukadzi uyu ari kupuwa ntauro zvokuti ndakamwa mvura. Hauna kumwira mvura, hauna kumwisiwa mvura yakanga ichibva mukapu imomo. Makanzi kapu kai. Vachida kuona kuti maybe pane foul play yaitwa. Mukanzi iwewe iyi kapu imwa mvura, hauna kumwira mvura imomo. Uri kupe zvino. Mungaimwe mvura yanga ine rogo mukati imwe mamuchisha mamune mningi poison monzi imwa mvura waiimwa. Maimwa. Taurai. Takakodzera kuti tivige mukomana nehembe dzake. Tagara pasi nevanin'ina vangu vamwe havapo pana. Tiri kukadomo. Takaita meeting yedu tiri pa outside chipatara. Pane vava pana akanga aripo here. Uyu anga aripo. Pane mumwe anga asipo. Pane mumwe anga aripo. So kana makawirirana kuita chinhu chakadaro zvisina reason, mbudzi, hwai, mombe, kumambo, sekuru hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika. Munozvinzwa sekuru? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Imimi maikundwa kuti ini hapana pandopinda. Zvavo vazukuru avo vega. But hamuna kuvatsiura vazukuru venyu kuti no vazukuru izvi zvamakuita izvi hatisati takadii takazviona. Ndo basa renyu iroro. Taurai sekuru. Kuvatsiura dai ndakagara dare sekutaura kwavari kuti pachipata takagara dare. Apo ndo ndandisipo. But mbatya kasekuru mutumbi wemunhu waiswa muguva. Handiti the next thing zvinhu zviye zveka zvakupinda pai muguva. Pazvaitwa mai muri kupi sekuru? Norukudzo rwese mambo pamuri. Handiti ndanzwa vachitaura kuti pane mushonga, munhu akanwa mushonga. Munhu akazvisungirira, munhu akanwa mushonga, tese tozviziva kuti munhu iye kana aita bata dzake munhu yakasvikira anopinda mumusha, akasvikira kumakuva, akavigwa ikoko nokuda kuti anwa mushonga apinde mumusha. Akavigwa. Uyu akamwa here mushonga? Ndokunzwa kwandakaita handina kuzviona, handina kuchapa. Kumwa mushonga kwemunhu sekuru handiti vanhu hatingarambika kuzoenda kupost-mortem. Hongu asi ipapo mambo handina uchapupu hwakakwana hwandakabata maoko. Chinzwai dare iri mukada ndisavhunundure zvakawanda. Handiti ka mbudzi, hwai, mombe kana kuti 450 yezvinhu zvandiri kutaura kuumambo. Hakuna chipini chakadaro sekuru. Ngavadzidze vanhu
kuita matare nevanhu vakuru. Mungadai nhasi muchiti vazukuru ndakati chii musuya ndakakubvunzai kuti munhu wamakuda kuti muvigere mbatya dzake ezvino uyo muninginawo mukoma imi makabereka vana vangani nemurume wenyu vakamira sei mukomana musikana vasikana vese but mbatya dzababa wavo hadzaivigwa nokuti kwanzi akabereka vana vasikana vega. Imi vana sekuru vachona muripo, vakoma varipo, handiti vaningina varipo. Kana imi maisema kuti hatipfeke mbatya, mhino dzenyu dzichapfekwa nani, hatipfeke mbatya dzemupi, muchiita unhu hwakadai ahuko chivanhu kwedu isu. ndakubvunzawo mambo kana munhu achikaita firo yakadai so anovigwa zvakadai. Ifiro ipi? Yekunwa mushonga. Ndiani akamuona achimwa mudzimai wacho mushonga kumwa mushonga vakanwa zvinhu kuti vakambokomita. imamai ndokuendesai kumapurisa imi ndokutaurirai handi mazvinzwa vanga vachivatezvera vaya mwana wenyu here vari kupi baba zviri kutaurwa nemwana izvi ndoda kukuudzai mwana asaiswe mashoko mumuromo mazvinzwa asaiswe mashoko mumuromo. Ndinomira nenyaya dzakadai mufi akafukurwa poitwa forensiki yekuti tsvaga kuti munhu akafa sei because muri kutraya kuda kutiza ini ndiri kupai mhosva yekuviga munhu nembatya dzake. Imi maimwa poison mukapu yakanga yakaisirwa poison. Chiri kuita kuti ndibvume kuti ipoison yakanwa. Vanhu ava bamnini vakatoitora kapiyo vakatoinhuhwidza vakati kapu iri kunwa mushonga. Ndoyamakati makapirwa mvura kaini. dai yanga ine poison ne makafa kai uyu akanhuhwidza akati kana munhu akaisa poison mukapu akanwa hazviroti next person anwa inenge yawekenda poison iye munhu anogona kunwa akasafa. Ichokwadi icho mudzimai wacho. Saka pane rango yatotaura ka mukoti muno ndinopa judgment yekuti no I think there is a foul play yakaitwa. Taurai tinzwe. Ndachikumbira kutaurawo mambo. Isusu takazoona padethi. Dethi racho isusu hatina kumboribata vaindototi nyima kuti titoresewo vana. Kwemunorambiri chine death certificate. Takazoona pane mapepa anga vaendesa kucourt uko. Takazoona pane photocopy yedeath yanga yakanyorwa kunzi munhu akafa neTB netuberculosis yakasainwa naBudha. So mai ndoda kuti mutangidze nyaya yekumapurisa. Handi manzo. Mutangidza nyaya yekumapurisa. I will support you. Ndichipinda pese panofanira kuti chokwadi chinge chichitsvagwa chibude chokwadi chekuti munhu akafa neTB here, munhu akamwa nepoison here. Inini kana munhu akafa neTB. Apa hapana chokwadi, hapana chakaudza vanhu kuti munhu amwa poison. Handiti mapanzo. Imamai mitoda kugara ndakubatsirai. Munhu akamwa poison. Vanhu moti amwa poison. Hakuna munhu mungada makasiya munhu kuhama dzake. Ndoti ndowanenge vane gadziko rokuti hama yedu yafa sei. Kwete imimi. Sorry. Taurai. Ini ndobvunza mudzimai wacho noti ndiyaigara naye. Ndisaka ndakaona umbo kuti ndo ndakasvikapo panzvimbo ndakatuma mudzimai wangu natete vakasvika. The moment pandakafonera wanzi ashaya mukomana. Mudzimai wangu akaenda natete. Ndakati endai munoona chikonzero chakonzeresa. Havana kuenda uyu waita mushikashika iwe. Ukaunza handei ukaramba. Iwo jeno wakati munda mangu madhongo angu anodya munda mewani. Hauna kusvika panzvimbo. Pakafira hama yenyu asi nhasi makuuya makuti munhu avigwa makuti haana kuvigwa zvakanaka. Asi munhu akavigwa zvakanaka baba. Nyaya yekuti munhu akavigirwei nembatya ndobvunzo wangu. Kunzwisisa chichona chiri kutaurwa zviri kunzi munhu kana afa aine hembe dzaakapfeka hapasiwo patiri kutaura munhu tutaura hembe dzake overall dzamakatuta kutora apa kutora kunoviga munhu nembatya ndo zvatiri kuramba munomu chipini pamusoro kana munhu achinge aita firo yakadai kunwa mushonga ana kupa nemushonga hamuna kuenda kupostmortem. Arikupikisa wacho vakafa nei ngavatichitaurira kuti vakafa nei. Vari kupikisa wacho ndo zvavari kutaura kauti ndavataura kuti vakafa nei.
kana vaikupikisa kuti haana kunwa mushonga votaura kuti akafa neabc iko imimi zvamuri kuti akafa nemushonga makanga muripo here ndakanzwa kune mudzimai wacho saka inini handigare naye ini handigare naye inini handigare nemudzimai pano apa hatina hondo handisi kuita hondo pamusane dare redu handidza muchazopedzisa matakura mhosva pano apa munotaura muri pasi mushe titarise nyaya iyoyo inzwai mai vataura avo vari kuti vakazotarisa mapepa zvikanzi akafa netb manje ndizvo here pamusoro edanoda kupindura izvozvo regai ndiporatidza vanhu kuti munomudare handiti nyaya yenyu yaitwa nemapurisa api imabhuya nduma ndi kutaura nemi ndivazivi mazita wase mapurisa ekupi ukadoma imimi ningira makawana kuningira chona death certificate riri kupi riri kupi riri kumba pane photocopy ndipei photocopy yacho kana munhu makaviga munhu muchita amwa poison mukatora mbatya mukanochengeta munhu nembatya dzake yakanga iri nyaya yekuti munhu afa nepoison ati ko tb yabvepi tb tinganonyora kuti munhu afa netb saka postmortem basa rayo nanderei munhu akatemwa nedemo vanhu twese tinozoona kuti munhu atemwa nedemo but anoendeswa postmortem kuti zvaakatemwa nedemo chakazokonzera kuti afe chii musabungudzwa kuti muri kuya kumagrade 2 kakana muchiuya kwatiri kapana tsvaga masango asundinge tsvaga pakanzi cause of death ndizvo here kuti nhingi rakanyorwa kunzi akafa netb imi hamusi munhingi takuda mukadzi imi hamuna chokwadi chamuinacho maitowana chokwadi kubva kumukadzi ndiye ngatipe chokwadi chacho kuti chii right munhu kana afa netb chinditaurira kuti anovigwa nembatya dzake here dzese why wasting my time handisi kuda kukucherai kuti ndikutsvagei mapurisa ndinovabvunzwa kuti maiti munhu akafa nepoison apa pakanyorwa kunzi akafa netb akanga achinyoresa kuti munhu akafa netb ndiani aigonyorwa kunzi afa netb munhu amwa poison musabvunzwa kuti mukutamba nesu tiri vana vadiki kana makatitarisa munhu handi mapanzwa vanhu vakabva nechitunha kuchiruguko vauraya nepoison vachifungidzirwa kuti tiri kuenda kumapurazi kunoviga munhu izvozvo vari mujere zvandiri kutaurira iso vari kuhwahwa prison kwe izvozvi so nenini musane kubvunzwa kuti kana tichiita zvinhu tikuita zvinhu tichitamba hatiti kuita zvinhu tichitamba panapa wai muchiita madivision uyo akutoita kunga mheno kwaakaberekwa vari iri mhuri imwe chete panapa edi uriwo munhu mukuru futi toda kunyatso inini ndina mai vangu mushakabva akafaya namai vake saka what does it that dare rikuzviziva zvamuna mai venyu vana sekuru vakatoti vari kuda kuyazoripota nyaya iyoaberekwa mukomana inzwa yakamukoma kwakaberekwa mukomana sekuru nyaya yekutaurwa nemukuru ndeyekuti inini ndina mai vangu ndakazodii but kune kwamunosangana handiti vana vemunhu umwe chete uyu ana mai vake uyu ana mai vake ndo zvatinotaura here orati kwana sekuru kwavaberekwa mukomana wayo vakauya vakamhangara nyaya iyoyo mudare kuti chii kuti toda kuziva kuti mwana wedu akafa sei of course saka inenge ichienda kunani mhosva iyoyo handiti mataura kuti makaudzwa kunzi murume akafa netb nenhingi nepoison munhu haana kuitwa postmortem mama inzwaika mukoma mungave makachenjerera ikoko munomudare ndati ndimuri kutaura kuti tese iye murume nyange akarwara munhu anotiudza chokwadi sekuru ndiani kuti murume wangu ari nani ari kurwara ndiani mukadzi saka iwo pauri kutaura zvinhu zvakanaka kuti aiwa inini kuti ndizopa decision yekuti ngativigei munhu nembatya dzake
ndakanga tataurirwa namainini kuti munhu afa nei nepoison handiti right handisi kukublema iye zvino matsamba anotaura zvekufa kwemunhu ari kutaura kuti munhu akafa neTB postmortem ndo yamakaramba postmortem ingana yakakubatsira ika 1 iriyo yatiri kutaura nezvayo sekuru handiti ndizvo ndiri kuda mbudzi hwai nemombe kumhuri yekwani yekwamudimu yekuviga munhu aine mbatya dzese muchishandisa aya mapepa ainyoreswa nanayo pamusoro imam musayamwanyorai mutongo wandiri kutaura pamusoro imam mapedza here sainisai vanhu mapepa pamusoro imam mapepa aya naunyoreswa nei takati tese tichibatsirana kusainisa mapepa kukadoma taifambira mapepa kupolisi tichifambira kumochari haafambirwa nemunhu wani mapepa chinzwaika pandisiri inzwaka iwe guru wangu aiwaka inzwai handisi kuti ndiri kuda mombe mbudzi nechii kubva kwaurika ndati mhuri yekwani yekwamudimu iro dare ndo rinogara pasi futi rounganidza because hatagara hatina kubata dare ndo richagadzirisa zvinizvi 21 days kubva nhasi 21 days kubva nhasi hatigone anokumukirai mufi wandiri kutaura muri kureva here kuti ndakanga ndisiri weukama hwenyu mainotora mbatya dzangu muchitungamirirwa nemwana mudiki yarapa uyu munhu kana afirwa kana kuti ameno zvinenge zvaitika mumusha ivo paiitika izvozvo baba makanga muri kwere pakanga pachivigwa mukuwacho kuturirwa kana kuti matara ari pano akamira sei kana maa muchimhanya kudai so pamusha pakasvika vana atezvara chivanhu chedu izvi ndechekuti makumbomira pamasvika kudzokera kumashure kuti ana baba mauya mawana taa pakati asi zvinhu zvedu zvakatanga pakati kusvika patiri iye zvino hatitochi vanhu kusaina kana kusasaina taurako munin'ina nechikumbiro chandinacho mukoma ava panhau yavo hatinyatswe kunzwanana pazvinhu zvese asi pachiitikwa chese kana ava muzadzi uwevisisa wangu akatopomoka kutoramwa kuti panapa tavaona rudzi rwavo mhani vatitaurira kuti vanhu ava ndevana mai vavo ini ndina mai vavo saka kana vachiipisa zvinhu vanoipisira zvinhu kuti imbi munofanira kuchenjera kana muchishanda nevanhu vakadaro tine chimwe chikumbiro chatinacho kuti pakufa kwakaita kana mukoma wangu nanhasi soni kupomerwa kana kwanoita pamapepa yaya endai kumapurisa munotangidza nyaya iyi muchembere kuti kufa kwakaita mwana wangu handisi kufara handisina kuziva kuti chakauraya mwana wangu chii chakaitisa kuti mwana paasainwe nyaya yekuti mbatya ngadzivigwe makuva panapa panonotaura kuti munhu akafa neTB munhu akafa neTB kana nyange anga ane TB mbatya dzake munorasa muguva munorasa here muguva pamusoro ndakupindura mubvunzo iwowo chakakonzera kuti panyoronzi TB handisi takakumbira chiremba here kuti atisainire saka chiremba anonyora zvaanofunga iye because havana kuti wapostmortem kana vakamboita chibhanditi kune vamwe chibhanditi nenyaya yekufa kwemunhu chinenge tichitamba kubva kuna dokta wacho akanyora kuti munhu akafa neTB iye munhu asina kuita postmortem munhu achinzi akamwa poison ndo zvamune muchitaura imama ivi muri kuzvinzwa tisi takanyora tine saruoko rwedere zvinonyorwa nana dokta tozviona here kana dokta achinyora akanyora zvanenge anyora kana akanyora ndikazivechi
ekumbira kufamba wakulodari kana pane zvinogona kuti zvizooneka munhu medu bozi tinoregedzerana sei tokubatsirai tinostenda munodzoka tokubatsirai munodzoka tokubatsirai ehoi unoda kubatsirwa nemambo unodzoka tokubatsirai pane foul play apa according to my assessment. Uyu mwana wenyu baba mugare naye pasi uyu semwana wenyu musambuise mudare mutorei mwana wenyu mumuisa apa mutaure naye zvakanaka. Yes.